Sabata rosvika, mimvuri yorebesa. Ndinokukwazisai hama vadiwa neTrodings tsvene. Ndinovimba kuti makava nevhiki rakanaka. Mwari ndiye anotichengeta kubva pane rimwe sabata kusvika pane rimwe, kubva pane rimwe vhiki kusvika pane rimwe. Nhasi uno vhangeri yedu inonzi Dhavhidhi paAdhurami. Dhavhidhi wakanga uri pabako raAdhurami panguva yaaitiza Sauro. Vhangeri iri tinoriona pane nzvimbo dzakasiyana siyana. Uyai tiverenge 1 Samuel 22. Naizvozvo Dhavhidhi wakabvapo akatizira kubako reAdhurami. Zvino hama dzake navose veimba yababa vake vakati vachizvinzwa, vakaburukira kwaari. Zvino vose vakanga vari panjodzi navose vakanga vane mhosva navose vakanga vane shungu vakaungana kwaari. Akava mutungamiri wavo. Kwakanga kuna varume vanenge 400 naye. Zvino chakanga chakafanirwa kudyiwa navaprista nomunondo waGoriati. Nomuprista akanga aripo pamazuva iwawo ainzi Ahimereki. Zvikanzi asi pane mumwe murume akanga aripo wechiEdhomu ainzi Dhoegi, ndiye akamuona akaona zvinhu zvichiitika. Dhavhidhi haana kugara paya, akaenda zvake kuAdhuramu, kubako reAdhuramu raakanovanda. Asi tinonzwawo kuti pakazoziva Sauro shoko iri, paakazoziviswa naDhoegi kuti izvi ndizvo zvaakanga aita, akaenda akanotsvaga Dhavhidhi panobva akasamuwana aripo. Akapomera Ahimereki mhosva yekuita sei? Ndokumumukira pamwe chete naDhavhidhi. Ahimereki akamboedza kumboti, aiwa ishe wangu, ndiani wakatendeka kwamuri kupfuura Dhavhidhi? Asi Sauro haana kubvuma kuzvinzwa izvozvo. Iyi nyaya iyi itori vhangeri pacharo rinoda kudzidziswa mumwe musi, nekuti rinobatawo pane vhangeri yatoda kuparidza nhasi. Saka zvinonzi Sauro wakauraya maprista eNobhu. Zvichitaura zvinonzi Sauro wakateura ropa risina mhaka. Pamusoro pazvo wakateura ropa ravanhu vanoshumira Jehovha. Vanhu vaiti ivo vaifanirwa kumuyananisira iye. Zvino kana auraya vanhu vanoyananisira iye naJehovha, vanomuswededza pedyo naJehovha, uchamuswededza pedyo naJehovha ndianiko? Muri kupanzwa? Chatisina kunzwa ndechekuti Sauro wakaurayirei ana Ahimereki. Nyaya iyo yakakomba. Asi nhasi uno tiri pana Dhavhidhi pabako raAdhurami. Ini ndakati ndichiverenga zvikanzi paridza nyaya yematsime. Ndakati matsime ari papi panyaya yandiri kuverengai? Ndakazoendeswa kune imwe chapter yaDhavhidhi ari paAdhurami. Zvikanzi paridza nyaya yamatsime. Dhavhidhi uchikumbira mvura achiti, dai ndamwa mvura zvangu inobva pai? Patsime reBheterehema riri pamusuo weBheterehema. Ndo zvakanyorwa mumagwaro izvi. Ndikati haiwa, ndichaparidza pamusoro pazvo. Zvikanzi kwete, paridza pamusoro petsime reBheeshibha. Adhurami iri pedyo here neBheeshibha? Kana kuti Bheterehema ndiyo iri pedyo neAdhurami? Zvino kana ndakuparidza pamusoro peBheeshibha, vhangeri inobva ndinoti ndazviwana kupi mubhaibheri iri? Asi chiringodiwa ipapo chete inyaya yei? Mweya paaindiudzai nditi chiringodiwa apa chete inyaya yei? Yematsime. Nekuti kune vhangeri rinobata vanhu vangu panguva ino. Amen. Amen. Hatiendei kune chimwe chiverengo pamusoro paDhavhidhi ari paAdhurami.
David ari paAdhurami. Ndichazokuverengerai zvakare pamusoro pa1 Samuel 22 zvichiratidza kuti David akasvika sei paAdhurami. Asi hatingoverengai panhanga nyaya yedu nhasi yokuti David unokumbira mvura yetsime rakanga riri paBheterehema. Inzwai pavhesi 15 kusvika pavhesi 17 ya2 Samuel 23. David akapanga akati, haiwa, dai mumwe achindipa mvura yetsime reBheterehemi, mvura yetsime reBheterehemi riri pasuo ndinwe. Ipapo mhare idzo nhatu dzakapasanura napakati pehondo yavaFiristia, vakandoteka mvura patsime reBheterehemi riri pasuo, vakaitora vakauya nayo kuna Dhavhidhi, asi iye wakaramba kuinwa akaidururira kuna Jehovha. Amen. Shoko iri ndiro randanga ndakafanirwa kuparidza naro dai ndaida kuparidza inini. Ndichaparidza pamusoro paro zvisinei, nhasi uno ndinotaura pamusoro paro. Asi pazuva ramangwana ndichataurawo pavhangeri yandakanzi ndiparidze pamusoro payo. Naizvozvo musaregere kunzwa chidzidzo ichi kana mharidzo iyi yanhasi neyamangwana, nekuti iri kubata vanhu venguva ino, kunyanya yamangwana yandakanzi ndiparidzei. Asi iri kubva pane chinhu chimwe chete, pakuti David unokumbira mvura. Muri kubanzwa patsime rei reBheterehemi rakanga riri pasuo reBheterehemi. Tadaro izvi tonoverenga tonzwa kuti nhoroondo yokuti David akasvika sei paAdhurama tichainzwa mushure mekunge taverenga pana 1 Samuel chapter 22 kubva pavhesi 1 kusvika pa5. Totaura nhoroondo yacho tozopinda mukuparidza. Amen. Amen. Hama vadiwa, tanzwa kuti David wakakumbira mvura kubva patsime rakanga riri pasuo reBheterehema. Bheterehema yaizivikanwa nokunzi inzvimbo yechingwa, yainzi the house of bread. Muri kubanzwa ka? David ndo kwaakazvarirwa, ndiko kwakanga kuna baba vake, sezvatanzwa pana 1 Samuel 22 kuti ndo kwakanga kuna baba vake ani Jese, ndo kwavaigara nehama dzake navakoma vake. Ndo kwaakabarirwa, ndo kwaakazodzwawo kuti agozoita mambo naSamueri. MuBheterehema ndimo maaigara achingofudza zvake makwai ababa vake. Nyaya yazomukonzera kuti azotiza ndiyo iyi yekuti akanga azodzwa mafuta. Mambo wakanga wava muzodziwa waMwari. Namazuva iwayo muzodziwa waMwari aishanda nemuprista mukuru, nokuti muprista mukuru ndiye aipfeka efodhi yaMwari, ndiye aibvunzira kuna Mwari pamusoro pokuti vaIsraeri voita sei. Zvakangofanana nezvamaita zviya zvokuenda kumasvikiro. Mambo aikwanisa kungoenda ondobvunza kuti zvinondofamba sei pane chinhu. Vamwe vaizorasika madzimambo ondobvunzira kun'anga, vopuhwa zvinokuvadza vanhu. Asi waifanirwa kunobvunzira kusvikiro. Svikiro ndo raizokuudza kuti endai makadai so, endai makadai so. Asi ana David nana Saul vaibvunzira kuvaprista. Muprista ndiye aitongera. Muri kubanzwa ka? Chakonzera kuti David ade kuurayiwa naSauro. Muri kurangarira here nyaya iya yokuti Sauro pakanga panonoka Samueri, Sauro akaita sei? Akapa chibayiro. Mwari akati, ndaneta newe Sauro, hauteereri. Hauzive here kuti kuteerera kunopfuura chibayiro?
Samueri akamutsamwira pakuti akanga aita basa reuprista raakanga asingafanirwa kuita. Munoziva here kuti pane mumwe mambo akada kunopisa incense mukati metemberi, akarohwa namaperembudzi. Zvirimo munhoroondo yaIsraeri. Nyangwe zvake mambo akanga ari muprista, akakudzwa semuprista, achiziva murayiro wose wemuIsraeri. Zvikanzi iye aitozvinyorera mubhuku rake. Pakunzwisisa kwake nemweya waanenge waiswa maari naMwari, aizarurirwa pamusoro pemurayiro. Muri kuzvinzwa? Mwari aimuzaruririra pamweya kuti mirayiro, zvandaunyora zvakadai unoreva zvakadai, kana uchida kufamba unofamba nenzira yakadai. Saka akanga kuitawo semuprista, asi mabasa akanga akasiyaniswa, nokuti mambo akanga ari muteuri weropa, muprista akanga asiri. Ropa raingogamuchirwa pamaoko avaprista rakanga riri rekuyananzira. Pane muprista mumwe chete akateura ropa, ndiSamueri pachake. NdiMozisi here kana kuti ndiSamueri, handichaziva zvangu. Asi pakati pavo pane mumwe akateura ropa pamusoro pemumwe mambo akanga asina kuurawa. Nofunga ingova yana Sauro iyoyo, saka anofanirwa kunge ari Samueri. Muri kupaona apa? Asi Dhavhidhi paakaenda paNobho akanopuhwa chingwa chavaprista, akapuhwa nomunondo. Muri kuzvinzwa? Chingwa chakanga chakafanirwa kudyiwa navaprista nomunondo. Dhavhidhi akanga ari mambo here? Akanga asati ava mambo. Akanga angozonzwa kuti achazova mambo anoteverani? Sauro. Dhavhidhi wakatomirira kuti Sauro afe asati ava mambo. Muri kuona nyaya yacho payaenda. Chiripo chamunofanirwa kuzvibvunza ndechekuti Mwari ane chinya here? Sei akabvumidza Dhavhidhi kuti aite kana kudya zvavaprista, achirambidza Sauro akanga atori mambo kudaro? Hazvizvo zvamunonzwana pabhuku raSamueri. Zvikanzi Sauro paakazodzwa naDhavhidhi akainvaitwa kumutambo, mangwana akudzokera kumba kwababa vake, nekuti baba vake vanga vatomutsvaga. Madhongi akanga awanikwa. Samueri akamuudza kuti madhongi atowanikwa kudhara, baba vako vakutotya nokuti vari kukushaya here. Zvemadhongi havasina basa nazvo izvo. Zvikanzi chikurumidza wadzokera kumba, zvikanzi mwoyo wake wakanga wasandurwa. Sauro akanga akuita sei? Akuprofita. Sauro akanga ane mweya wehungwaru. Sauro akanga akukwanisa kuita sei? Kuonera zviri pamberi. Muri kuzvinzwa? Saka Sauro aita sei? Ava semuprista. Nyangwe zvake akanga asina kudzidza zveuprista, asi mwoyo wake nemweya wake wakanga wasandurwa naJehovha. Ndo zvamunozonzwa vamwe vachibvunza kuti ko Sauro ari pakati pavaprofita. Sauro akaprofita, Dhavhidhi akaprofitawo. Muri kupanzwa kapa? Zvino izvi zvazvaitika izvi, chifungai kuti hasha dzakanga dzava muna Sauro dzakaita sei. Paakakanganisa ndepapi pekuti Ahimereki navaprista veNobho vakanga vamumukira. Ichi chinhu chakabva kuna Jehovha, nokuti pamusoro pacho pane vhangeri yakasimba yekuti takatoitaura pamwe itotoda 2 hours ndichingokutaura ndichingokudzidzisai pamusoro pevhangeri iyo. 2 hours dzatisina pasabata ramwaka. Muri kupanzwa? Saka chikonzero changa chisiri chekungoti aitsvaga Dhavhidhi, asi pamusoro pekuti uprista hwose hwakanga hwazvidza mambo akanga ari mukuru pana Dhavhidhi. Saka kumukirwa zvokwadi, nyangwe zvavo vakaita vasingazive ana Ahimereki, kumukira kwakanga kuripo. Munondo chiiko waGoriati? Munondo chi mukuru. Muri kuzvizwa? Asi takaenda kupa mabhuku aRevelation,
Tinonzwa pamusoro a double-edged sword, munondo unocheka kwose kwose. Zvikanzi munondo uyu unobuda pamuromo waaniko? Waishe wedu Jesu Kristu. Muri kupanzwa? Saka munondo inzwi raMwari. Zvino munondo wa Goriati wainzi wakakura. Imi mungangoti zvazvo zvauri munondo wa Goriati. Zvino mungati inzwi rinobuda ipapo ringave rakaita sei? Rakatsveyama. Heresi. Asi munondo wabva patemberi, pane zvinhu zvakazodzwa, zvakanatsirwa, uyezve zvakadediketwa kuna Mwari. Muri kupanzwa? Zvawabuda naDhavhidhi inzwi raMwari. Ko chingwa chacho chaakadya chinoreve chiko? Chingwa hachireve shoko. Zvino Dhavhidhi adya chingwa, makanzwa Ishe wedu Jesu Kristu achiti ndini chingwa cheupenyu. Dhavhidhi aropafadzwa, adya chingwa cheupenyu, ava nemunhu, akukwanisa kuita sei? Kutaura inzwi raJehovha. Kana achiridzidzisa, kana achiritaura, achiriimba, rinenge richibva kuna Jehovha. Nekuti chingwa chitsvene chakafanirwa navaprista voga. Mukuzviona? Takatarisa makwesheni make edu atamboisa aya ekuti munondo wa Goriati, imi mukati pamwe zvasanganiswa. Handizvo. Nekuti zvinhu zvose zviri dedicated, zvakapirwa kuna Jehovha. Muri kupanzwa? Naizvozvo ishoko rakanaka rinobuda muna Dhavhidhi. Asi pakazoita problem apa Adhuramu. Problem yakazvira paAdhuramu. Dhavhidhi wakakumbira mvura. Zvakakumbira mvura kudaro izvo, mharidzo yaIshe wedu Jesu Kristu pana Johani 6 na 7 yazadziswa, yokuti ndini chingwa cheupenyu, ndini mvura dzoupenyu. Muri kupanzwa kapo? Vhangeri yazadziswa, yakwana yaIshe wedu Jesu Kristu. Asi Dhavhidhi ari kuti dai mandipo mvura dziri pasuo patsime riri pasuo weBheterehema. Chingwa ndinacho, ndakuda mvura dzoupenyu. Amen. Zvikanzi naIshe wedu Jesu Kristu, anodya nyama yangu neanomwa ropa rangu, maari muchabude mvura dzoupenyu. Chinzwai chimwe chinhu, kukumbira kwaDhavhidhi mvura yepatsime yeBheterehema. Zvaurawa maprista enobhu, Dhavhidhi achabvunzira kunaniko? Zviri kutirakidza kuti apa Dhavhidhi akanga aziya, nyangwe zvake chingwa akanga adya, asi aida kubvunzirawo kuti anzwe kuti Mwari anoti kudini. Shoko rinobva kuna Mwari rakanga ranonoka. Muri kupanzwa? Shoko rinobva kuna Mwari rakanga ranonoka. Zvichida ndiye akanga angononokerwawo. Ndokumhanyisa ndokukumbira mvura dzokunwa. Vanhu vakanzwa achiti ndinokumbira mvura dziri kubuda paBheterehema, mvura dzinobva pachingwa, imvura dzinobva pachingwa idzi, imvura dzemweya mutsvene dzatinobuditsa kana tichigara tichiita sei? Tichidya chingwa, tichidya Ishe Jesu Kristu mazuva yose. Takagara takabata bwiro, takabata Bhaibheri, tichiverenga, tichikumbirira kuna Mwari unotizarurira. Tinopuhwa mweya mutsvene, tichataura nemweya mutsvene, tichadudzira magwaro nokuaruramisira nomweya mutsvene waMwari. Muri kupanzwa kapo? Kana vaya varwi vatatu, chirangarirai nhamba yandinogara ndichikutaurirai iya, kuti 3 yakaoma, 3 mazuva ekunadzo. Zvikanzi ndiwo vakanoita breakthrough. Masoja avaPalestina, avaFilistia, vainzi vaFilistia mazuva iwayo, vanga vasinganzi maPalestinians. Ndiye akanoita breakthrough masoja avaFilistia. Zvikanzi vakanga vane makamba avo. Zvikanzi vakaenda vakanochera mvura yetsime yepaBheterehema, vakauya nayo kuna Dhavhidhi.
Dhavhidhi akaramba kuimwa akaidurira pasi. Zvazadziswawo kuti chii? Chingwa nemvura zvinotevera chii? Chibayiro. Amen. Gospel rei raRevhitikus. Kana muchiuya negwayana ramangwanani muuye chii? Nezvikamu zvehupfu mugouya nechii? Nechinodururwa chewaini. Muri kubanzwa ka? Jesu hanzi haana kuimwa, akaidururira kunani? Kuna Jehovha. Amen. Amen. Asi kepiri tinotarisawo kuti tichiona kuti vaprista venobhu vakanga vafa. Saka Dhavhidhi ari kuti chiiko muchibhende chisiri kunzwikwa nevamwe vakamupoteredza ava? Ari kuti Jehovha, zvino zvamandizodza kuita mambo, ndatova mambo kai, asi ndinobvunzira kunaniko zvandisina muprista wokubvunzira? Ndichaziva kuti ndofamba sei. Hama dzangu, ndiko kudzidzisa kwangu kwanhasi. Manzwa nyaya yacho mafambiro ayaita yose, asi taudzwawo kunzi masuo eBheterehema, nokuti muBheterehema ndo imba yechingwa uyezve mvura dzoupenyu. Inongotitaurira kuti chii? Chingwa chinotizarurira mvura dzoupenyu, sezvo zvakarehwa naJesu kuti ndiye chingwa choupenyu pana Johani 6:35. Zvikanzi anouya kwandiri haangave nenzara, uyezve haangave nenyota. Saka naye iwe une nzara, une nyotawo yemweya. Hapana pauchazamboshayiwa nyota ukava wakaguta, kwete. Urikuzwa? Haungati handina nyota iwe usina shoko raMwari. Kuti utopedza kuti unge usina nyota, unofanira kunge watodya shoko raMwari. Verse 51 yaJohani 6 inoti, uyo anodya muviri wangu, zvikanzi whoever eats this bread, anodya muviri wangu achararama nokusingaperi. Zvichirevawo kuti mutumbi wake ndiro shoko, uyezve ndiro rine kudya kwohupenyu. Johani 7:37-38 inoti, uyo une nyota ngaauye kwandiri azonwa, uyo unotenda mandiri ngaamwe, kuti shoko rizadziswe rinoti mvura dzoupenyu dzichayerera kubva pamunhu anotenda. Saka ivai matsime eupenyu, ivai chingwa zveupenyu. Makambonzwa ncheuri Jesu Kristu achiti ivai chiedza, mugova munyu wenyika? Ine ndinoti ivai chingwa zveupenyu, mugovawo nechii? Nemvura dzeupenyu. Mutoredzere panani? Pana Ishe wedu Jesu Kristu. Rangarirai kuti izvi zvinongoitwa chete nokugara muchidya chingwa, kuti mubudise mvura dzeupenyu. Gutswai nechingwa, mubuditse mweya mutsvene waMwari. Hama vadiwa, kwanhasi ndomirira ipapo. Ndichazongoitawo kamwe short attachment, ndichingotaura pamusoro pezvatataura nhasi izvi. Ndangozviti ga kuti tisarebese chidzidzo chekuvamba kwesabata. Chisarai hama dzangu, muve nesabata rakanaka, muropafadzwe, mudye chingwa choupenyu, muzadzwe nemvura dzeupenyu, kusvikira tisangana zvakare mangwana. Rarai zvakanaka.